sei muchiskutaurwa maberekera yaita zvedu rwakaita rwemauto makanzwa sei? Ini ndakangoti chinhu chakaremara nekuti pandakasangana nemukomana patownship ndichibva kuchechi akati ndasiya ndaisa pamwe mangu pamhanda ndo pamunondoona chiri. Saka pandakasvikapo panga paine imbwa mbiri. Pandakatandanisa imbwa dzanga dzakuenda kune mai wacho naiwawo nokuti ndandakaisa muyadhi. Pandakazosvika ipapo panga pakaiswa chinhu chacho pandakataurwa nemwana ndo pandakaona pasina. Saka ndangofungidza kuti imbwa idzi ndo dzadini dzadya, asi ndangotora sekuti pamwe chinhu chakaremara handina muzvitora sezvinhu zvakakura. Iyi pikicha makazoiratidza? Ndakairatidza. Makaona sei? Ndakangoto chinhu chakaremara handina kuzozvitora sezvinhu zvakangokosha. Maita zvinyama, maita zvirikare zvekare. Tikuda apinde kukuta. Tikuda kuti kutaura wakasununguka ndau yakaitika musha yembudzi. Kutaura wakasununguka zvakaitika zvacho. Amadikani chakaitika ukanga uri musi weSunday. Mwe vangu vakasiya vasungirira mbudzi pavakaisungirira. Mbudzi yaichema inowanzozara matwinzi mbudzi yemufungi. Mbudzi yakaburitsa gumbo ichinetseka ichichema. Ndashedzawo namuza vachikuroserwa umunhu namuza yamunoonero chimbudzi amushetoibatsira sei. Vakauya zvechokwadi una mbudzi toita sei. Tora chokwadi mbudzi yainetseka mbudzi yanga isina mafu. Ndatora safe ndakausa safe daiso tichibatsira tichidhonza mbudzi. Pakatanga kubuda chikutora mufungi taburitsa mbudzi tataura amai vacho vanga vachatoshaya mufungi taburitsa mbudzi. Vadi vabvezopa mafuta ikamuka mwana kachi haadzi but keutanga chakaita kuzvimba iri mwana mbudzi yakaita kuzvimba zvikutura Yakazvimba mbudzi yakazvimba nemusoro. Okay. Iyi pikicha ndofane zvaenderese kandi pikicha isiri foni yakatora chinhu ndiyo iyi. Ndo foni yakatora, hapana kuchinjwa foni. Haisisi chinhu chokuti chakazoenda kana yakati yakatumirwa kune imwe foni yayo. Foni yakatora ndiyo iyi. Ndizvo? Ndo zvinhu zvachakaburitsa. Unoziva pane mapikicha ekuti wakatorwa so unoti huma angatachembera so pikicha inongoburitsa zvazviri. Handiri kuona zvazviri. Iyi pikicha ndo yaburitsa sezvazviri. Iwe hazvina kukushamisawo here zvakaitika pambudzi yabereka chinhu chakadai so? Hazvina kukushamisa here? Zvazvinotetsoshumba ndakasvika pandakaturika nditi andizoragidzawo vanhu kana vabva kuchechi vaoni. Saka pamba pedu pane panocherwa mvura so pabhowl. Saka pandaimhaka pindo vanenge vane mbwere yakakwanisa kusvika mbudzi iyoyo. Pazoona kuti vanhu vamubvunza ndanga ndakaiturika pamufungi. Ndazongoona pamba paita mazuva panosvika polisi yakasvika. Mapurisa aiwa ngokweza hazvisina basa. Ipadau yechinhu ichi ndiani anochengeta mbudzi? Ndikangoti ndine mukomana pamba namai pane ngurube futi teningofidhawo sungirira.
ndiwe mukomana unochengeta mbudzi? Ndayo mama, kana yo varipo ndosungirira, kana yo vasipo kana ndichisungirira ndini. Azvikwende zvamama. Wakarore? Handinacho. Unorarama sei usina mudzimai? Handine mudzimai yambofambidzana naye but ndakazongosiyana hangu naye. Ndinokumbira uende zvako mugara. Mune zvamubata? Hongo. Karaidesotei. But picture iyi ndakaiona. Chinondikadzisawo papicture iyi ndevekuti pane munenge kumbezi jira iro unondipa mubvunzo wakakurisa. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichitaura nemawitness nekuti papauya mapurisa ndikati zvinhu zvaapachi pa-investigations, in other words kuita interfere nemapurisa. Ndikana ndakatarisa apa ndanzwa kushamisika kukuru kwekuti Muza ari kuti iye zvaakaona zvakasiyana nezviripa zvirapo. Mubvunzo wangu uchienda futi uchindibvunza kuti wangu pakatorwa picture ndobva ngombezi iro rekuisira mbudzi yakafa uchitora picture. Uyaito uyayamai mubvunzo mukuru kwazvo. Chinhu ichi chakave chinhu chinoshamisa. Chinhu ichi chakave chinhu chinoshamisa, chashamisa vanhu vese vakanga varipo. Ichi isi tinoziva kuti mombe kana kuti yasvodza kana kuti mbudzi yasvodza hazvinetse kubuda, but ikureva kuti yakazvara chinhu chikuru chirema mudumbu mayo chava charamba kubuda, ndizvo. Amai mataura kuti zvakakadzewo nemimi kuti chinhu ichi regai ndichitorepi. Mubvunzo wauya pano uri kuti jira iro rakaiswa nani kweiko? Pandakadzoka achitizoye mondibudzira zvakanga mwana. Pandakasvika aisa pamusoro pezuva. Pamusoro pezuva imbwa inogona kuda kusvikira yebhowazi. Ndopatora chijira chasi kumbezi yamene chijira pakachitora. Ndopasaka ndiwane mabatiro ndinoisa pachi ndipandakasvika nguva iyoyo tichitaura naye ndipandatora nefoni. Chijira chakaiswa naye mukomana achida kutoti aise bvise pasi anoturika pachi pamuti zvakazosara achida inangotora pika ndatongonaongo ndaenda pandakaenda arimbori kumbezi kana iri kumbezi kana chichijira chakatotora achitava nematumudziro anoisa pachi pamuti asimbojera kuti takawaridza ndichitizvo tikuwaridza nerwizi rekuti ndichitore aiwa kana kutotora ndakatotora zvisimbu zvokuti nakarikuzoti ndopa zvichasvika ndakatongotora neukadzi kuti mbudzi yasvara mbudzi yakazvimba musoro mbudzi yakatadza kubereka mwana akazobuda. Zvatinoziva ndezvokuti mwana anongofushirwa ati kana ingawo mombe chaipo, but ichi chinhu chakashamisa. Ndosaka chakatorwa chii nhasi aine tichitaura tasina picture tange tichitaura chakamuitai kuti kutore picture amai ndo chinhu chakaita kuti zvisazorambika. Nhasi amuchitaura pamusaka pepicture yenyu yakatora chakakupai mimi kuti mutore picture ndo chazoita kuti nhasi dare rigara. Taizviziva sei isusu vari zedunhu kuti ndo zvakaitika? Nhasi zvabuda pachena pamusaka pepicture.
mbudzi yazvara munhu. Ende zvinogara pasaka. Ndo makuna atinoreva iwari. Tinoda kukumbira sabhuku kana mune mazwa munoda kutaura taurai muri ikoko kana kuti mutaure muri papa izwe mazwi enyu zvakaitika mumusha menyu tichiridzei tione sabhuku mazwi enyu pamusoro pechinhu pamusoro pechanganizvo ira kuti ndingoti taurei pamusoro penyaya yembudzi. Ndofunga chinhu kana chichinge chashamisa chinofanira kusvitswa kuvaridzi vemusha. Ndini baba ndakange ndiripo, ndakange ndakangoya kuchechi pamusoro neadzimai vangu vachienda kusalvation army. Chinhu kana chashamisa chinodainzirwa varidzi vemusha. Varidzi vemusha voona. Dai ndakange ndakatongofonerwa, vanhu vese vane mafoni angu. Ndainge ndakatoita chimbi kumhanya ndichiziva kuti kumba kune zvaitika havana kumira zvakanaka. But chakazondishamisa ndechekuti ndakatozoratidzwa lato another day. Ndakuratidzwa naanaipeo vanaya. Ndo ndakatozonzwa ndichitoriwo kwandanga ndiri. Vakunditi ko ndikine makanga here mbudzi yakazorwa kumba kwenyu. Ndikati yakazorwa kumba kwenyu. Handisi kuziva zvavo, handisi kunzwisisa zvamuri kutaura. Ndo pavakauya nepiki nekamnengi yavo nefoni yavo vachindirakidza. It was a surprise kwandiri kuti ndizive kuti kana dai zvechokwadiwo chinhu ichochi chimiro chacho hasi kunzwisisika. Asika ndiyo chinhu chandingadai ndakati ndakaudzwa. Ndofunga pamba paya pedu pane munin'ina wangu anoitwa Webster Nambo ari padhuze. Pana baba vangu vanonzi Ashopo varapa. Vese vanhu ivavo vakange varipo. But tozoona chinhu ichochi chaakutanga kuonekwa nesu varidzi vemusha chamumapikicha. That's where my question is. Social media. Zvakubuda pasocial media. Zvakuenda kusocial media. Inini samusha ndisingazvizive chikadziko chakaitika ichocho kwandiri. Nazvino ndine mubvunzo wakakura kwazvo kuti pane kurwiswa here chii chiri kuitika kuti ndione mashura akadaro ndaakungwaratidzwawo pamafoni inini ndakange ndiripo muridzi wemusha. Mambo ipapa pari kundinisa ndofunga pandakaona picture yakandikahadzisa ndo chikonzero mambo makaona tikasvika kwandakauya kwamuri ndichizokuudzaiwo nhau iyoyi kuti tarisaiwo muone zvakaitika kumusha. Handisi kuzvinzwisisa, vanogona kuzvitsanangura ndivo vanhu vanga vanhu vakange varipo vakaona nokuti ndanga ndisipo. Ndoyaya kuma asi mimi mazoona picture iyo makaona sei? ndo chikonzero ndakauya nayo kwamuri. Handina kunzwisisa kuti chii semaonero amwe kungoitawo vamwe mese muno. Handina kunzwisisa kuti chinhu wai. Ndofunga ndakaedzawo kuda kuti ndichitarisisewo ndikatadza kunzwisisa. Munina kuti vanhu andamufonerawo ndikamuti uya uzoona zvaitika ndiuri pamusha. Alright. Ndo pick phone yakatora chinhu. Ndiri kuchiona but mambo ndiri kuchiona. Ndofunga ndiri kuti ndakatarisa pano mai vataura pakutanga vataura nyaya yerwoko. Nokuti kana tichitaura kana ngatitaure zvinhu nemazvo vataura vachiti rwoko ndio rwoko iro. Nokuti dai anga ine minwe ndainge ndabvumirana nazvo kuti vakaona rwoko rwakaburiswa. Mambo kune zvimwe zvinhu zvinogona kuitika. Vamwe vanhu vanofa, munhu akafa chaichemu anonzwa azenga asanduka achakati chinhu chafa chine machinjiro achinoita. Munhu chaakafa mutasabhoksomukandetiivhilive kuti uyu hama yangu achinja musoro anoita mumwe muitiro wekuti vamwe vanoti razenge rasanduka raabere. This happens. Saka ichi chinhu changa chakafa ichi. Saka nokudaro mambo hatizokuramba kuti chipangave nemhosva but mhosva iyoyi inenge yakudo kutanga yapuruvwa kuti inyatsonekwa kuti chinogona chii nokuti chinhu chinozvarwa chakaremara. Varume vataura vaona vakati taona sechidhori taona chakati ndo maonero andiri kuitawo madzishe.
apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka, akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Rovai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Nematauriro ari kuita vanhu sabhuku ataurawo pano mazvunzwawo. Saka mhosva hombe iri kupiwa nasabhuku ndeyekuti handina kuudzwa kuitika kwakaitika chinhu ichi. Pazvakaitika handina kuudzwa, ndo zviri kutaura sabhuku. Saka isusu tiri kuti veruzhinji nhau iyi munoionawo sei? Ndakambonzwawo veruzhinji. Taurai baba. Pamusoro ibaba, semanzwiro andaita mazvarirwo akaitwa chinhu ichi, matorerwo asachaita pikicha, vakaona chaivo vari kutaura kuti handicho, ndo manzwiro andiri kuita. Kechipiri baba, toda kuyambirana muno, varoi vari kushereketa. Vari kushereketa baba. Kechitatu, nyaya yamaona apa yabva yaitawo nyaya yangu chaiyo, ndino nyaya yakafanana neyakadaro. Ndikutaura chinhu ichi. Chakaiswa pane chinhu chakaiswa zvakaita pabhodha. Takanga takagara semhuri, uyu aiona zvake, uyu ari kuona zvake, uyu ari kuona zvake, uyu ari kuona zvake, uyu ari kuona. Saka ndaona kuti vanhu vakusiyana kuona. Izvo mambo taakutokupirai hameno nzira dzamungaseenzese nadzo kuti muzvitsvage, asi ichi chinhu hachisi straight, chine chihani. Mumwe wada kutaura kamusore mama. Ndingaenda kutopic ndichazi. Tadaweza kubvunza pamabvunza mukomana mukati uri mudzimai here. Ndofunga mada kudzimwe dzenguva kuti pamwe ndiye anogona kunge akaenda kutaurawo topic. But when pandikamboedzawo ndaona nyaya iyi semukoma wacho, ndakaedza kugugulawo kuedza kutarisawo kuti can a human being fertilize a god. Ndofunga izvozvo pagoogle zvakarambika kuti hakuna munhu akwanise kumisa mbudzi because of mazventi zviri mukati mechinhu. Sorry pamwe ndaenda off topic, but ndaona chinhu chakandikadzisawo. Ini maonera ndinofunga kuti iko zvinezvi tibvumirane kuti kuda chatingati munhu chii, chatingati mbudzi chii, uye tingadabvunzana kuti zviriko here kuti mbudzi inogona kuzvara kana kumagadzirirwo panonosangana ndeo bayabaya, kuti pane here zvinogona kukanganisika ipapo kuti pazosvika pakuzvarwa chimwe chinhu chinogona kuzosvika pakuchishamisa vanhu, nekuti kuvanhu zvinotoitika futi izvo zvinhu zvakafanana izvozvo. Tiri ipapo toda kuti munhu ari kuona sekuti pikicha uyu munhu kana achinge ari mukadzi achigutsikana akazvara chinhu chakadaro, ogutsikana zvishwa ndazvara munhu ari mwana kuti anotambira here, uye kana tori murume mukadzi wako akazvara chinhu chakadaro okwanisa kuzvitambira kuti zvishwa pazvarwa munhu kana kuti unozoti munhu futi akarima, totanga tichingotenderera. Inini maonero angu anga ari ekuti panga pakuchida nyanzvi kana kuti expert muchirungu inokwanisa kutidudzira kuti zviriko here, kana is it practically possible kuti munhu
nembudzi zvikasangana panogona ku regai isusu tiripo nechekudai vanhu ndida kuti muzive munhu akarara nebudzi hatisi kuti tinomirira kuti iite pamuviri tozopa mhosva. Munhu akawanikidzwa arara nedhoki mhosva makura kuti hatisi kumirira kuzvarwa kwomwana. Muri kuzwa? Munhu akarara nebudzi hatimirire isusu kuzvarwa kwevana. Warara nebudzi mhosva. Uri kubanzwa? Zvino zvimwe zvinhu zvazvinoita ndezvekuti chinhu chakaramba chichiparwa mhosva isingabatike inoramba ichikura, but zvinozoita kuti pabude chinhu chakadaro. Munozviziva? Pamunhu chaipo pavanhu isusu vanhu zviriko makaona pabuda chirema kana kuti chimwe chinhu chisinganzwisisi chaberekwa nemunhu wakazvitsvaga chaizvo chaizvo pane nhau iripo. Ichi chihani chakaitika apa mudunhu rino ichi. Taurai tidzi. pamusoro yechangamira kufungoyunani scientist ndinotoone degree yesainzi ndakazvitsvaga zvinizvi. Zvakaitika kuindia kana muchida kuti ndingabvumirwa kuvhura foni. Ayo, taurai. Right. Pane shortage yecalcium inoitika kumbudzi. Ndinayo ndikini yachita pama research ananga. Pane shortage yecalcium inoitika kumhuka yobuda irifond. Ndokusaka inini ndanga ndati endai imuchita ndaimaenda kuna mama. Mabva kuna mama moenda kuveterinary. Nokuti ndakaziva kuti such zvinogona kuzopedzisira zviri pai apa. Shortage yecalcium maresearches ese andakaita ndakada kuzvitsvagawo kuti is it possible. Right, now iripo ndeyekudai so isu hatina zvese zvakutaura zvekuti tinoita research kutsvagidza zvinhu zvakafanana izvozvi. Isusu chinhu chakafanana nechichi kana chinge chaberekwa pamhuka zvakafanana izvozvi isusu pachivanhu tinenge tichiti chihani pane zvakaitika ada kutaura taitaura ndikutaura zvekuti daya makuna kuna ndousaka aripo anozoona kutoitika makuna kuna asazoonekwa pasina. taura zvino pamusoro ichimo indida kuti ngotorana pfungwa dzedu varume kana shoko rabuda richiti chihani chaita chinhu chinoshamisa panharaunda kana chakadaidzirwa vanhu vakahuchinisa vachiuya vachipfuura vachienda vamwe vachisara chihani hachichinji. Tingada kuchidzosera kuchirungu, tingada kuchidzosera kupi kuchivanhu kune chihani chinoitika mamusindoti. Zvokunga ini kamera nerubatsiro rwataurwa kamera nerubatsiro rwataurwa kuti rwokusungumisa chinhu inobasa rangu ndosungumisa mombe izokudzi ndosungumisa asi ndinomubvunza munhu mumwe chete wanaenda kutibvunza kuti ko vaya vambenge vachiti ruoko vaya potsanidza kudoma here kana kuti vakazoona rumbo rembudzi. Ndabva ichiona kuzvimba kwakaita musoro wewe hauchaoneka kuti imbudzi nokuti zvazviri maonero andaita zvazviri zviye pamama kwakaita pameso pamusoro wewe pari kumhanyira kumusoro womunhu kuti kupamama kwakaitika pego
mbudzi inodai. Saka ndisingaziva kuti chikonzero chokuzvimba here, asi pandauya kuzoona pandaona kuti zvakutendenesa kuti zvibude pachena kuti imbudzi kana kuti munhu, nokuti azvisa. Saka ini pandanya kuti nyatsonzwisisa kuti pavakazoona pakutotsanidza kwavangaita kwekuti gumbo kana kuti ruoko, vakazoona ruri ruoko here kana kuti vakazoona riri gumbo rembudzi. Akakwiza sei usachitora ngoni bhatwa ngorwa adusa mukati takwanisa kudzoza ichi mumbuye rakakapetora takwanisa kuita kuti zvinhu zvese ukahwanizvisi azama rakaoneka rini gumbo rinaodhova ruoko gumbo rembudzi taikoda scientifically tichibhesa nezvataurwa navanyama yaruka uya nemwana wavo uya neavo vakagara nine mabhuku zvinoti hakuna munhu akakwanisa kufertiliza mbudzi kuchirungu. Then tichitodzoka zvekare tichiti pakunzi shortage, chinhu chikaita shortage yezvimwe zvinhu zvinodiwa panogona kuita chinhu chisiri kasanganisa ichi neichi zviri zvinhu zvirikudiwa zvinokuisa chakati chinodiwa nevanhu vakatora ichi nechichi chisiri zvinokuisa chinhu chisiri ndopakunzi mbudzi iyi imweni yakashoteswa chikausiyamu kana kunzi dodzoka zvekare vamosi vari kuti vari kuramba pikicha kuti haisiriyo zvinogona kuitika kuti haisiriyo because pavakasunungudza chinhu chiri kunzi chavakaona muonero wavo then avazotora pikicha vabva pane maminitsi chinhu chinogona kuti chakanga chakuramba chichipa musoro dzisiri kuti chakachinja kana kuti chakaita sei rambai pakamira vakamira apa pamuri kuti mimi maonerei ndekutaurai maonerei nyama kuti nditi maonero angu handisi kuchinzwisiso wangu kuti chii ndiri kunzwa futi kushamisika kuti pana mai vakanotora foni vakazodzoka vakatora chipikicha ndokunga pane one asara vanhu vaenda kana kuti vanhu vachiripo chinhu ichi chakatorwa pikicha pane vanhu pane amai vakatovatsuura amai muza kuti mapikicha akuri kungotora kamapikicha aya anogona kupedzisira akupaio problem. I think amai muza vari muno ndaida kuti avawo last witness yekuti vakaonose varimo here varimo yes nyararai order kokoma tikuzaisiva mani hongu pakasunungudzwa chimbudzi takanga tina baba tiri kunze kwewai pari kutaurwa nasimboti kuti musatore mapikicha chokwadi munoenda kautaura kuti musatore mapikicha izvo zvamari kuita zvisiri izvo asi pakazotorwa pikicha iyi ndakanga tatobva taenda kuzonyatsoongorora chaiko chaiko kuti zvakamira sei pambudzi hatidi kutaura zvinini hatina kuongorora nekuti takanga tiri kunze kwewai payakazotakurwa ichienda payakanongedzwa takanga tisipo takanga tabva ya pamusoro simboti pamusoro nemesimurunguza mungatore kutya stere ende chikonzero kuti navaramba ichitaurwa chidzokera ichitaurwa chidzonzi pakashaya kubuda chokwadi zviripo zvine zvichaka kuti chokwadi chidi chibude musatye zvene but mutemo wedunhu kuti rinotogadzirwa nomugadzirwe iwoi kana chinhu chakati chakakanganisika mungatore kutya kuti ndakuzosinzwa pachikona pakadai ya maonero anosiyana varume
asi nimaonera ndaita anenge makuna ari mumusha. Parudzi fertilization yekuzi pane zvinoshota kuti pazobuda chinhu chakadai so apo. Zvinoreva kuti mbeu yakashandiswa haisi mbeu yaifanira kunge iri mbeu, dai yanga yapishanda iri mbeu yembudzi paifanira kubuda mbudzi mbiri. Saka panofanira kunge pane imwe mbeu yakazopinda kuti izobudisa chinhu chakaita sechipi seichi kuti tizochiona chakadai. Maonero anosiyana. Regai ndikutaurire. Wakaona mumusha maitika chipini. Murikuzwa? Chipini ichocho. Chipini kurara nehama. Hatiti kunzwa? Hapana azvibata. Tikunzwanana? Chichazobuda chete kumberi uko. Chipini chinozvara chimwe chipini. Mweya uye wechipini uyo unoramba uchifudza kuhama dzacho. Unotoona chipini ichocho chakuzvara chimwe chipini kusvikira pazvinozowanikwa chete. Makuna akatadza kubatika anozvara mamwe machi murudzu. Makuna akatadza kubatika anozvara zvino regai foni anga telefoni yavo torai kumira mese mapedza kutaura. Pane anotaura? Ini ndanga ndangofunga kuti tokwanise maonero ataita sabhuku nyama yaruka musha mako maita chihani mazvarwa chinhu shwanzi munhu chine ruoko zvino yonanga kuna sabhuku ozivana nemunhu wake ndokutoti nyaya yake kana achizoendawo panoendawo uyu achitsvaga ari kudaro mumusha make uchitsvagaga ndomaperero atingaite. Next uyo. Taureko. Taiwoda. Mamzisira ndaita mbudzi yakazvara matwins. Asi ichi chekutanga ichi ndo chakava chishamisa. Chechipiri chasina kushamisa. Saka ipapo tikupasisa kuti matwins. Saka zviripo ndezvekuti maonero akaita vamwe vanhu vakaona sekuti mbudzi yazvara mbudzi nemunhu. Mbudzi inoita mamanzi kuda 6 kana musikasangana. Munhu anoita 9 months kuti azvara. Saka chandisisiri kunyatsokunzwisisa ndechekuti mbudzi kuda yakambomira kubuda kuti mire 9 months dzemunhu kusvika 9 months. Right, wapedza ndiani kuwatataura kutaura chama pakusorera tisazoziva papikicha hatisi kuona ruoko rwekutaura ndakazonzi ruoko chichichi haisi kuoneka sei kuoneka I think zveruoko zvaklarifaiwa vati pamwe vanhu vatadza kunzwa akaisa sipo muruoko ndobva aenda kunoburisa gumbo ndokutaura kwavaita saka yeruoko its out. Pamusoro imomo ndakatichida kuti tingoti taure pekupedzisira kufunga zvinhu zvakaitika mumusha mangu zvabva zvaitika zvakare mukati memusha wangu chaiwo. Ndakaita kuti ndimbodzokerera pamuri kutaura sekretari tanga takateerera amai vadzokorora nyaya yeruoko vaidzokorora kakawanda kwazvo simboti ruoko nokuti pane zvimwe zvinhu zvokuti tikazvitaura takadaro pane vamwe vanozotakura zvinhu zvisirizvo. Ndokuna masocial media takatonzwa zvangu kune mwana musikana akaberekwa akakanzwa mutoilet. All those things zviri kuitika. Saka ngapanyatsoklarifiwa nokuti ava vanyatsotaura. Regai nditaure ndichiti ndaropedza nawe. Ndakuipedzisa ke? Mazvizwa? Nawe ndauda kuisira vadzima vangu.
nokuti chinhu chacho hatinochiona chiri pa tachiratidzwa papikicha handizvo. Defense yevanhu vomusha vari kuti iwo hakuna zvinhu zvakadaro zvinoitika mazvinzi tati manyatsozinza ini ndaona kuti makaitika chani mhosva iri asi handisi kukuritisa yapera.